Right, pane mufesi wandasangana naye ka. Mufesi uyu ndoda kuti dangomutora tobva tambomutsvagira hembe nyowani ombonogeza timboona kuti anochinja here. Zvinhu zvinoitika. Come and let's see. Hey, shout out, Yagun. Right, what do you think about this video I'm making today here in Harare? Dep? So did it? I say Maranings. Ndoda kuenda newe ndachitorevesa. Ndo zvatoitaga. Tongobaya padheni. Ndono onogeza. Anditi? Tonatsogera. Sheva bobo. Ndoda kumbona kuti mabhebhi mangana anokurwira nhasi. Mdara. Ndamukutaura Mdara. Nditaure ndichita senge jamba. Ndifaro. Serious? Andigone kuzojamba Mdara, nesine kujamba. Mdara ndozva ndona machachi Mwari. Muratidzira iwoka. Simaratidzirwa aitapa. Simba raMwari kuti rionekwe. Simaratidzirwa aitapa. Ndinopa simba rekuramba ndichiti Mwari ka. Ndoramba ndine simba rekunamata ndichitokunamata. All right. Mweya mutemo chawo. Nemashoko. Ande. Rega isambuti goods rako. So after ka ndoda kuzodzoka newe ndokusiya ipo panapa futi. Anditi? So toda kuti muone kuti anenge achinja sei. Anditi toda kumboona kuti anenge achinja sei mukomana kana taenda test. Pinda ko motikari. Ya pinda zvako shamwari yangu. Sazita ndiani? Talent. Talent Mukamuri. Alright, so today ndina Talent Mukamuri. Hatina zvakawanda zvatoda kuita. Toda kuti tingomuchinja tuone kuti zvinofamba sei. Mugaro mota so Mdara, I'm having a good feeling that I feel good. You know? Okay. Yeah, I feel good. No lie for me. So Mdara, it's been quite a long time since I've been in the streets, quite some months. Alright. 4 to 5. What ended for me to be in the streets was due to poverty. Ndiye wenyere wa mruzie. Asante dzako wangu. Asante dzako. Pambotora nguwa here apa.
nguva ipi ipapo? Hapana kutora nguva. Ah, wonderful.